Ndamira pamberi pedare mambo mutasa. Ndamira pamberi pedare ramambo mutasa. Zvese zvandichataura ndezvechokwadi. Ndikanyepa chabatwa nemhosva. Ndikanyepa ndichabatwa nemhosva. Mwari ari mubatsiri wangu. Pamusoro ichangamira neuso wapadare wako. Ndinonhauwa yangu. Ndinonzi Melody Nyamunogona. Ndakarorwawo nemurume achiti ndakarambana nemukadzi wangu ane 3 years agara ega. Ini bva ndazororwawo. Ndaroorwawo nemurume vatatanga kugara tese. Pambai pandakangosvika anga ari ega. Abva taura ndine wana wangu 4 wasikana. 1 musikana anga akaroorwa kwachasakara. Ndobva achibva tatanga kungogara tese ipapa pamba ipapa. Tichigara tese pamba ipapa. Wana wake wakauya kuholiday ka 1. Ndiri ipapo pamba ipapa. Ndagara nemurume wangu 2 years. Murume wangu bvatanga kuhwara. Murume wangu ahwara kudaro. Ndobva ndamuchengeta kusvikira murume pakushaika. Murume ashaika ndo pandakazoona mai kuru waya wanga waine wana waya wachiuya panhamo. Wauya panhamo. Tiri panhamo daro. Mutumbi ndobva wazouya wemurume. Murume wauya ndopa akapinda achigarirawo achindigarira murume wangu nokuti murume muchi ndine wana naye. Handina chandakataura kana kuti udini. Takangogara tese kusvika murume dangu tichingochemedza murume tutese. Then ndobva andidaidza akatuma mwana. Abva andidaidza zvikanzi ndiri kuona read panze apo. Tugaro. Ko tugaro nacho riripi. Asi angatombozvibvunza ati chiri mumba. Achibva ndamutaura ndati pane zvinhu zviri ngonzi zvazviri umu. Wardrop nezvimukitchen unit chachakata chikitchen nechimwe chibhodi zvazvingorimo. Ndobva angoti vawati hawo zvapere. Basi chizondidaidza chikanzi inini zvidhina zvangu zvandakavakambai zvikundirwadza plus inini nemurume wangu tanga tisina uramba anaba. Tatingori panyaya yekuti tatingogadzisana kungoita kuti zverufu zvakazouya hazvo izvi. Asi tati panguva yekuti tatudini tatugadzira. Ibva ndangoti handikwanisi kukudaira ndiri pambori panguva yekuchema. Zvadini izvozvo zvafura. Murume bva aenda kunoigwa. Murume aenda koigwa patadzoka. Papa kuizwa zvenhaka. Ndopa anga angoripo futi. Ndobva paiswa baba munini natete. Ndo wakaiswa kuzwa aite wasara pawana. Zvangu bva zvazi zvichazogadziswa panyaradzo. Handina chandakataura ndakangonyara. Ndakosara ndiri papi? Ndiri pamba ipapa. Ndasara ndiri pamba ipapa. Mwana wake musikana ndobva abva kumurume. Ndobva auya. Abva andaura kuti mama ndanetsana nemurume. Handina kana kumbomharasa kana kumuita sezvitaingoga. Vandapa makey yake pabedroom pake waita wakauya. Ndomwe waipinda kurara. Nekey yepakitchen. Ini naniwo key yangu yepabedroom pangu nepakitchen. Ndobva tatanga kungogara. Taibika tese pekutanga. Tichingobika tese tichibika kudaro. Iye ega bva atanga kudini? Kungozvitsaura ega. Ini ndikati ini zvekutaura hangu zvinodini? Zvinonetsa. Bva ndangonyarara. Handina chandakambotaura. Pamba chaigona kutora mapoto oenda kuvharira mubedroom make. Ozodzosera. Ini bva ndangoti again ndishandise poto yangu kahwani kakako ndongobika ndichikutura. Ndichita sei. Kusvika ndazongowanawo mari yekutenga zvimwe zvinhu. Ndobva tagara. Ndopa akazi huni papa ine huni magamu. Bva ndatema magamu. Ndatema magamu huni idzodzo. Ndobva iye bva auya ada kukwidza huni kwana mai. Vangosvika kotora. Hana kana kumbotiwo pamusoro zvekuti munhu wakatema. Ini bva anga andiudza kuti anzi tete wati ukauya achikutsvaga achikushaya ada boom. Bharara rakagara rakataurwa namama wazi toda kubhara. Ndikati ahoda iti ndichadini ndicharumba. Ndichandaenda unotora kwandakaisa ndichaona. Boom iroro ibhumu rataitoshandisa nemurume wangu tichifirita nemurume wangu aita zvemiti. Achifiritisa miti. Bva ndangoti zvekutaura zvinodini zvinonetsa. Nega ndiendesa. Bva ndatoisa bhumu rangu mubhara kabhumu kacho kakatoka diki kaya tudiki tokufiritisa kwetoti hombe. Ndobva ndadini bataenda ndasvika. Ndasvika ndatora maswera sei baba maswera sei meke waswere. Ndati abva atodaidza. Ndati meke ndo zvamunoita here kuti munhu munongosvika kungotora huni muchifungidzira kuti hasiriwo munhu here akatema. Handi munotova akati waida ndikukumbire chitunha.
ndikumbira chituna chicho inacho ipapapo chipamba ipapapo miti iyo yakasimba nimai yangu napapa wangu ende hauna kana chako kana wani pamba ipapapo. Mandatoti paka alright hapana chakadini chakaipa but chandoa kutaura pamusoro ana upfimba baba wako ndiwako yako ndifimba ende achisiri chitema chokuti munhu ororwa pane wana waita sei wakura abva ati ndisweruta fuck off vanamutokana newo fuck off zvikanzi handiswerutaura nemamhepo bainini ndikati imi mei musina mamhepo ba zvikanzi iwe utone mhepo iwewe yekwedu itori nani mhepo yakauya nayo mumusha medu ikakonzeresa mumusha medu ndikati ameki muromo wako unozogona kuzoumirira here mangwana baba anga arimo mai anga arimo pakataura masoko iwo tete ndobva wauyawo wakati zveviolence unongozojaira kuita zveviolence panapa ndikati tete hanombo yakuita zveviolence zvandabvunza ndifunga kuti ndabvunza zvakashata ndifunga ndabvunzawo zvakanaka tete wabva watanga kutopota nenyaya yetuhuni toti nenyaya yehuni iyoyi vandangoti asi ndimamutuma kani tete abva watanga watondituka ipapapo achitoti nokumamisa izvozvo ndotokumamisa bva ati angarubika abva apinza mugodo wake achipidura bva abudisa chii ndasaka uri ndipisire ndotokumamisa vandadini pai vandangosimuka nandagara pasi vandasunga vandaisa maoko angu mhomwe vandasunga vanamira vandangobva wapedza waita zvavangoti mhai bva abata tete angaine muti vandangobuda vandaenda vandasvika kumba vandangogara handakana vandafonerawo baba mukuru ndikafonera wamwe tete wangu wari wakangonditi mirirai nokuti madhezi enyara dzakuya nokuti tikadawo mubvunza unogona kuzviramba vandanyarara ndachandakataura yanyaradzo nyara dzainge kanzi musi wa26 April vaizochinjwa tete vaizoiswa musi wa3 May awo wakabva wazoya muse Friday auya muse Friday vasvika vabika tii yavo nechingwa chavo nevana vavo vati amainini ouye mui vandangoti angu ndakabuda wapedza wadaro vapedza wabika tii yavo vapedza vati tichambokwira kwana mai handina chandakataura kana kuti kudini ndangoramba ndakanyara aine wana wake wairi matwins aruya musi ndobva waenda ndofunga kwaya zvekuma11 kubva kwanana mama wana mama wakazosvika musi Saturday ndo wakazosvika paurungu watatironga wechibwe nyaradzo wasvika udaro vatazopinda mudare tapinda mudare wakati zvatakataura zviye kuti mainini toda kuzokutendai nemare 250 pabasa ramakaita kuchengeta chinyi murume wenyu ndikati right pazvataurwa nyaya yataurwa sekuru mwebva achibvunza akati aiwa todozwa uyu pamone zvakataurwa nechinyi nemurume wake aini vandataura ndikati aini murume wangu wakandiita anzini hauna kuomenda unogara pano ndipo apapo wakazodaira ukati zvese izvo zvamunototaura zvese izvo ndezvimwezvo ini ndadzoka pamba pangu nemuda kugara nemhuri yangu vandangoti aina hana zvandakataura ba ndikati ndandangotaura pwendi yangu iyo ndobva kwazotete bva apinda akati pana ana baba uri panapa wanana baba uri panapa wakapiwa panapa imimi uyu uri kuti ndauya uyu uri ndakazi ndigare pano pana baba ndo pakambobuda bamunini wakamboshaya zvekumbopindura panguva vabuda panze vazodzoka abva abvudzusa mhindura ikakati wese wakadzi muri 2 handidi kukuona ipapi pano iwewe uri wechidiki ndinogona kuzoya ndoda kuonawo wana wangu panapa pane zvinozoitika handina chandakataura ndangoramba ndakanyara tagara dare rakamboita vanhu wabva watadza kuitana ini bva ndasisimuka hangu ndikati aiwa alright mukadzi wake handiti wauya une wana nayo ini nege ndichisimuka hangu ndichiregerane nenyaya dzechidzepa nandiri kungoona kuti zvinhu zvacho zviri kuitika ndezvekutoti vanhu vane against neni ini vanangoti aiwa against nje musare muite nyara dzenyu kana nyara dzazopera tozouya tozotaurana kuti vandatombosimuka vanhu ndopa wakabva wandera aiwa usadaro baiwa murume ndi wakachengeta dzoka murume ngewako handibva ndazongodzisa mubva ndadzokera chechi yauya ibva yaita dare chechi ibva yazotipinza futi mudare yatipinza mudare chechi ichitaura zvainge ritaura mai ndikuona imimi muri pachitsuwa zvakadai saka murume wenyu mai manje wada kukutorai atazopinda mukati tapinda mukati mudare mimi ndipo awo wakachitaura futi muromo wekuti ini ndauda kudzoka futi pai
pamba ndinini ndatouya ndinoudzoka pamba pangu wanga urumboti wana vawazopindira kudaro kati kwasiko wana wenyu wamina waira zvikanzi ndakahura ndo mapindiro akaita mudare rechechi mwanangu ini ndandingoramba ndanyani ndikandoni ende kuti chanditsvisa kunoku ndechekuti avo vakazotaura vachiti vanhu vechechi kana waparara tidosara tichimupedzera ini mva ndasuduruka kusuduruka kwandakaita ndo pandakazouya uku musi uri musi wa5 mandi saka nyaya yenyu iri kuti imimi mavakaroorwa nemurume kusvika murume afa then maikuru vakanga vakaenda pafa murume ndobva wadzoka wachiti ndadzoka ndo pane nyaya iva maikuru ari maikuru pakafa murume mamuri Anore mam. Inoitwa Nora Maradza. Ndinoti pakafa murume wangu tainge tiri mukuwirirana nemurume. Ineni pakafa murume wangu ndandiri munzvimbo yekukwekwa. Mama nenguva yakareba sei musingaona nemurume? Hapana nguva. Nokuti mukuti ndine vana vane 8 months ndiwe murume. Ndingati zvema 6-7 months. Musingaona nemurume? Ndisina kuona. Murume wenyu mukadzi uyu mamuri kwenu? Ine ndandasuduruka kubudikidza ndiye. Ndati. Uyu akaroorwa rini? Akaroorwa rini? Gore rapera. Gore rapera? 2024. 2024. Right. Iwe wakabva wakaroorwa uyu anga ari peri pamba? papasina anga angori murume badarika akasvika ndisipo kubudikidza ndiri kumari chokuriritira mhuri akasvika ndisipokana mamuri maricho akazokutaura kuti kubva kwaane munhu musasvike ndiani aiwa inini ndakasvika pamba akakudzinga ndaiuya pamba aiwa handina kudzingwa pamba hamuna kudzingwa pamba saka makabvira handina kubva pamba makabva pamba because murume pakafa mamusipo ndange saka kuti murume arwara handiti arwara hapana munoita maricho yechini murume achirwara ndakatouya pakarwara murume kana makauya zvakasiyana nekuti pairwara murume ndaigara nemurume makauya kuona pamaenda ndobva azosara achichengetwa nebenzi kusvikira afa manje benzi ramauti chienda makachengeta here murume pairwara kana muti wangari murume wenyu ndakatomboya ndichichengeta makatomboya meaning kuti it was not your responsibility mhinduro yangu inoti kwete hatisi kudzingana atisakudzingana chokwadi chiripo ndechekuti imi chokwadi munochiziva asi kuda yedu kuti kuda yenyu kuda kunyepa kuda kunyepa kuda yenyu kuda kunyepa asi chokwadi munochita sei munochiziva ende mutemo munoziva zvaunotaurira mazuva ano new marriages act munoziva tinotaura kuti dzikisai maoko munoziva tinotaura kuti mutemo unoti kana pane ndingati nguva murume achigara nemukadzi akafa pari kugara nemukadzi ndiye haari izvozvi muruziva kuti murume anga achigara nemukadzi uyu asi imimi nekuziva kwamunoita mutemo handiti mobva machidzoka moti chibva mobva mati chibva asi mutemo ndanakidzwa kuti munouziva mutemo muri kuuziva mutemo kuti murume akafa usipo ari kumba kwamainini nyangwe imba yanga iri yako iwe wakatenga nemurume wako yaya maini inini changamire wangu ndiri pekuti handina kudzinga mainini ku 250 makamba ndei izvo hazvisiri kudivi rangu
handisiri ini ndakati ndati 250 mati makapiwa 250 ndei yange ndei yakazanzi ndeyekutenda yakazanzi ndeyekutenda basa rawakabata rekuchengeta chi pamurume akakupa india wakandipa ndwana wekwachoko wekumurume ndo wakakupa sei ndisina kuwa yenyini uyo akapiwa nemhuri thank you for job order thank you for job order asi mamunakupiwa asi ndimi maikuru ndimi muridzi wemusha changamiri wangu ndaikumbiroa ndimubvunza yakubukwese panogona matsanangurira yaita paine zvadi paine chokwadi no ndati iri ndikutaura zvataura handibvunzi munhu zvaasina kutaura amino kana kururemara amino handibvunzi munhu zvaasina kutaura ndinobvunza munhu zvaataura ndosaka nditomubvunza kuti wati wakapiwa mari yo 250 ati wakapiwa nani iri yei ikanzi ndeyekuzi thank you wakachengeta chii kusvika pakudii ndobva ndachibvunza kuti kana uyo akapiwa 250 yekuchengeta murume ini ndakubvunza kuti murume panga achirwara mamuri mamuri saka sei uyo akazopiwa 250 musingapiwi kana mamuri apa ndati ndinokumbirawo pane kutaurika kukwanenge aitawo zvisiri izvo wanhu hawana kubhadhara nezvawakazwa wanhu wakabhadhara nezvawakaona wanhu wakachengeta nechi wakabhadhara nechi zvawakaona not zvawakazwa uyo haana kubhadhara nekuti akataura kuti ndibhadhare kuti ndachengeta murume ai asi vanhu vakamubhadhara nekuona achichengeta murume alright musi wekugowa nduni musi wekugowa nduni ndazwa kuti atazi makazi ishu yake ichadhiriwa nawo musi wekugowa kwenyaradzo ishu yake yamaida kudhira naye panyaradzo yange richi ndiyo iyi kaiyataura yamuti akapiwa mari yechii ishu yake yamakuda kutaura nezvayo musi wenyaradzo ndei ini ndinotaura mashoko iwawo mambo alright musi wenyaradzo mamuripo pakagoyiwa hembe hembe dzakagoyiwa parufu musi wenyaradzo mamuripo ndandiripo chii chakataurwa inini mashoko yandakangotaura ndakati ndadzoka pamba kuti ndichengete mhuri kana uchiri ndakadzoka ndinzokaenda aiwa ndanga tisina kuenda unodzoka uenda unopamboendea nayambwe makambozwa ere munhu anoenda kubasa makuseni izwai amaienda kubasa bambuya murunzwa zvekuenda kubasa unga muri joni muri pakwekwa kwekwe kukwira inde africa nekukwira unonzana rimwe bhazi riya govasbek wa 7 apa mune munorara mamamukwekwa atizi asi moita 8 months handina kudaro anga kwakungori kugara kwemurume vangu kwataita ini ndichishanda tichidii tichichengeta mhuri yedu handina kuroorwa mamba wana iwawo ndevangu nemurume iye izwaimbe uyu ane wana here nemurume saka ndopane nyaya inini handina kunodzinga ipapo ndipo pane nyaya apa kushandisa wana kuti aone madzokerere uyo vaita disadvantage kuti haana chii mwana ndo zvakumudzingisa chaari kudzingirwawo inyaya yekuti haana mbereko haana mwana mambo wangu no kana musakanditaura izvo saka sei asiri pamba uyu can you tell me sei asiri pamba pakasiyiwa nemurume wake pakapera nyaradzo mambo wangu akabva angobuda nemaki achibva aenda ndoda kuedzawo kutsanangura zvekuti zvakatondinetsawo kuti nemhaka yei ndakatoendawo kumapurisa ndichida kutiwo nditore magumbezi mapoto ekubikira mushure mekunga angobuda namama vacho wachienda mapurisa akati aiwa handina kukonetsana naye
handina kutaura imimi naye. munokwanisa kunga musina kunetsana naye asi maituma wana wenyu vanhu vari kukurwirai hondo wana wenyu Kwete. musikana akadzoka kubva murume ari kupinga amira makambogara mese namaini Chokwadi pamusoro. makambogara mese namaini Chokwadi. muchiri kugara mese Eva German ndio. muchiri kugara mese Wakangobuda musenyaradzo. hauna kupindwa Pari zvino hatisukaratidza. sei musogara mese Handisi kuziva wakangobuda. maindobika mese Ndingati inini kubva kwandakaita kungurume andakauya. Baba wachingoripo ndaingoshandisa ngurume ndaishandisa ndikuti ndikangouya ndodindirara. Ndichienda. Saka pawaigarapo wabva zvimwe waidyaka ini ndaidyira kwababa. waibikirepi Ndaidyira baba wakati neki. Mushure meunge ndauya mera Mai. mera sapinze baba munyadzidza ndaidyira kumba mera sei wainodyira kumba kwababa iyo kwawangorigarapo baba wako aripo ari kurwara arikubikirwa sadza iwo wauisadza iroro woenda kudya sadza pababa munini baba wangu watoshaika andakadzoka ini baba wangu washaika saka sei wainodya sadza wadzokera sei wasikanogarimwa baba mukuniniko aiwa mai nini waitobra ndakatoendesa chichemo chekuti gogo ndakaenda kuna gogo mai wababa ndikati gogo kumba hakuna kana chikafu mai nini vanongouya wakaguta handizivi kuti vanodyira kupi ndopo wakati venataksanda ufunga hangu anoyanga guta handizivi kuti aidyira mira anoyanga guta ubvarara obvarara mini kuti akamukurambidza here kubika mumba mune musina chikafu ndati anomukurambidza here mira iwewe wataiwe akaguta wobvarara imba yandaishandisa saka iwe waida kuti akauya asina kuguta aifanira kubikirana aiwa chikafu panenge pasina saka iwewe baba wako paakafa kakusiyira mari here kutenga chikafu kana kuti pawakabva kumurume wako anga ari kunza mari yechikafu pekubikira tati pawakabva kumurume wako murume angachikutumira here mari yechikafu saka iwewe mainini mari baba wako afa iwewe mainini mari yekuti akutengere chikafu wangada kuti aiwane kuti munhu ataingogara mama vako vaikutumira akarusenza kukwegweka saka waizonobikira kubikira mapoto ndakasiya kumba kwemunhu wangu mapoto akakira umba izwa mai vari kusenza kukwegwa mai vako chaiye ari kusenza kukwegwa ari kutumira mari yechikafu achiziva kuti mapoto ekubikira chikafu chacho hauna mera mapoto acho ekubikira chikafu haudii hauna wotumirwa mari wiki rino iri woenda kotenga nyama nematemba nefishi kwababa munini kumamai youya futi next week woenda kotenga chingwa nemajarini nemazai ubvaenda kwababa munini youya futi chotenga chikafu kwababa munini uchihira ikoko sei wakanga wasikatengi mapoto iwe waona kuti mumba muna mapoto iwe uchida kudya zvinhu zvakabikwa mukadzi akadzingwa kumurume zvinhu zvake zvaanotakura mapoto midziyo yake ndiyo midziyo iyi iwe wakasiyire midziyo yako zvawakadzingwa saka chidzoka kana usina kuzingwa wataona takamunetsera mijana aiwa ndikutara kumba uku kwandakugara ndokwandaiti ndoshandisa midziyo yani yamama then ndasvika yamama apo saka yamama sei yanga isimbori mukicheni dhora ikiwa ndisikamukicheni iwe mukicheni ndakapinda musonyaradzo iwe mukicheni ndaingogara wani room yako ndakanguya ndaingorara babangu wacho wani room wawapiwa nani ndi baba room yake ngorewa sana aiwa nditoti room ndaingorara baba wacho wapenya ndo yakandipa maki then akandiudza kuti iwe wadzoka kumurume ndogara pai my friend is one usaona ungati mapenzi batisi takagara ndosaka kuti hatikubvunzi zvausina kutaura
ndakuvunza nenyaya yepamishapa ukatiwo wakasvika baba afa. Ndopandaka. Nhasi unoruti urugara murumu yakapiwa wakapiwa sei wakabva makuera varume atairara sevasikana ndichiti ndikabva kumurume ndopadaidii ndikauya kunovaona ndaisvika ndopiwa rumu iyoyo ndichiti ndomba mataingorara kana waningi nongo wakauya ndomba mawairara. Saka rumu yangogara iri open yange ingori yevasikana itori rumu yekunze. Rumu yangogara iri open kumirira kuti mabva kurumu yenyu mavhizita mouya muchigara murumu iwo. Ndo mataingosvika tichitora. Ndati yagara iri open papasina makii here. Makii ndakazopiwa namama. Wakazoipa makii pandakaona. Asi wachipotonduzokudogara pai. Iwe izvani kutauri vanhu vatsvuku vanombofikwa nekunyepa kunyepa ndekovanhu vasvipa ndekwana vanhu vatsvuku vanombofikwa nekunyepa. Iwe mainini cannot give you makeys ekuti unorare asingakupi makii ekuti upite ekuti ubikire okupa ekunorara asingakupi ekubikira wakambomubvunza here ndati wakambomubvunza here maini zvomanipa makii ekunorara kubhedhumu ekukicheni tobikira ku akandiudza kuti ndogara pai wabva kumurume wako ndogara pai akupa makii ekunorara paumba ndopendangosvika nokuti pendakasvika ini ndandisa ndatora zvinhu zvangu zvinhu ndakazotonotora kumashure ndakangoitonge sei zvinonzi ndiri kuvhizita. murume wako yakambokudzingirei ani murume wangu takangonesana chii makanetsana chii takangonesana nenyana wemwana ndopendakanesana nemurume nawe mwana kudii mushaya mwana ndozvandakanesana nemurume. Saka iwewe namai ndimefana kuwirirana because ndini nesimple avadi kuwirirana neni ini ndinoda ndaitoona samai vangu baba vachitorwa penya ndichitovatengera zvekutotengerawo dambudziko rare kutika dambudziro renyiwe musarwe hondo yamai handisi kuva dambudziko rekuti havasi kuda kutionawo isusu paumba havachari kutoona havachari kutoona pamutemo. Izwai pamutemo baba wakafa izvozvi kana when you are speaking of a surviving spouse yababa wenyu ndeawa haasi uiwa surviving spouse yababa wenyu as of now ndeuyu ndiye angatigara nababa saka izwai kana ishu yenyu iri yekuti uyu nenyaya yekuti haana mwana handisi imimi kwenyu mai wenyu une wana muwariko wana zvamaiita zvakangwara chinonzi chiwana murundu chekutanga hamumudzingi pamwe pemurume wake anoenda ega if she feels kuti ada kuenda hamumudzingi ndochiwana chekutanga. Chechipiri mirani chechipiri kana imimi maona kuti madzoka pamba handiti muri kuda pekugara it's not a must yekuti munofanira kuti kana wadzoka ubva umurume wako yakurara mumba mairara baba wako kana imba yakawakwa ndibaba wako namai wako it's not a must. Ndosaka winzi kana uri musikana uri mumusha uri musikana wenonzi wengozi anowakiwa kicheni yake inozikanwa kuti uko mukomana kana uchimuda wobva utoziva kuti mukomana kana unoenda kudana nemukadzi uyu zvinogara naye unonzoita sei uri paugariri anotowakirwa kicheni yake ikuzikanwa kuti murume wese ari kupinda umo nyangwe mai vari kwakaita wana murume ari kupinda imwe achiisa wana hasi wake wana wane muridzi Magwendi. Mary mzikidasi mudadi. Maura yesi ngoja maokozi mukamwena. Mawenda uzimu. Ayo, imimi munoziyaga sivyo ene what ene moto ende moto because every writer zvamakuta ene moto tsama isu atimiri kutaura ene moto tsama kwese kwamba kumhanya kwesivyo kuti nechi kweso inyaya kuti ndodzinga munhu Mutemo wako busy manje. but mutemo Watotaurira.
munhu angagari musango mpaka naini pamba pacho pakamuswenyaradzo akatakurana namama wake vakaenda vakati kwati ndichazodzoka kana pasisina vanhu kana ine muzoti ndinondetogara navo zvakanaka ine imimi pakutaurana panuka mutoripo munotaura nachii pane mande yauchada kumbira tazotaura handiti ndazwa kuti pane munhu aziva kuti wakazokazikwa kubva panapa wesa nditi ndazwa muromo mira ichakamira wapedzi chamataura vanhu ndinodamaradza ndimi saka ndimi makutosika pochitinoda ndimi makatoenda kumunda ndimi apa munoda tisodzinga munhu akaenda kumangara ndiani ndikwanise kutsanangurawo pamwe pane zvinenge zvakutsanangurawo mainini wangu zvisiri izvi ndosaka ndatidai mandipowo ini zvandoita kusikana if it is before the court I want to know kuti court iyi yakaperera papi isati ndanyaudzika maregisterei because handikwanisi kuti ndizoite sei ndipinde kana paine zviri kuitika kukoti zvamakaenda kukoti yakadai koti yakapera haisati yakasimureamana saka naikasara kana isati yapera manje inoti ndatenda this case kusvikira koti yairefere back to me kana yaitori ichiri pending in court I cannot do with this case but one thing chandaobserva panyaya yenyu kuva chamusi munotaura chokwadi ndiwe paavidhavi penyu makanyora kuti the reasons for this application is that she is verbally abusing me. 1, 2. Defendant is disposing or selling the properties which I have interest in. Defendant is also denying me access to my matrimonial home. We are changing such a. Ndakasiya munewe akatengesa window frame, akatengesa simende yangu. Handizivi pamwe zviri mudzimba dzaakavharira. Akatengesa baba. Atofa patakatobva mama ipo papa. Then where's the proof that kana simende hiyo yangeri tikabvunzwa kamambo wangu nditori kuno mbondipewo mukana nditori kuno kudai muine numbers evanhu vari vanokuudza ichokwadi kwete vemagumba kana ana sabhuku kana anani vanokuudza ichokwadi mambo wangu uyu nemurume wake kana wanye masimende nemagundo vemagari simende makaitenga rini ndakaitenga muna January pakauya vana kuholiday ai muna January welast year mainini vasati wave January last year ndakaitenga muna January saka muri tora simende yoita newindow frame racho ndakangozvitenga pamwe chete tiine plani yekuisa mubedroom simende nemudining mabegi mangani ndosaka ndati ndikasataura chokwadi Mwari anonditonga angati 20 bags dzadziri 20 bags newindow frame rine 9 pence ndaida kuenda padining wose musingamboya unobvunza murume wenyu imimi kuti sezvo zvimuchengeta musingapedzese kuvaka ino pandakauya parufu zvese zvazviri mambo wangu ndiani anowirirana nemi kuti zvazviri bhuredhi ina kana asisipo simende inotengeswa uyu munhu auya nemari hapasisina munhu uyu aishanda pamari achichengeta asisina zvinomhanya zvinotanga kutomhanya handisi kuramba wakadzoresa vanozviita vari mumukati ndiri pandakazoti ngatitaurirane tigarisane mune zvakanaka handina ndakaenda kunototiwirirane tigarisane remangwana makuseni kanumbi apa simende dzakaita mapasi panhumbi
Nani munapa nasika. Makazodziita kungeni. Izvi zvamunotaura zvedaro zvakaitika musi weSaturday kuseni paari roitwa Nyaradzi. Mama zvikanzi zvinoenda masitori. Ndisati ndazviona zvese izvozvo mambo wangu. Ava vakangoti Nyaradzi yakararira wechechi wachiimba. Wechechi wachitoripo Sunday kuseni. Takangoti pamwe vari kuperekedza mama wavo wari kuenda. Havana kuzombodzoka. Asi nezwe babonye munyaya Ndakatouya ndakataura kuti ndakauya kubudikidza nebasa. Akangorwara kwe3 months chete. 3 months chete. Anga ari magarisanere kuti ndaibuda ndichinoshawawo iye achibuda noko achinoshawawo tichidzoka tichiriritira mhuri yedu tichingowaka dzimba dzedu. Apa anga akurwara ndakasvika mainini wave ndikabvunza mainini wakandipindura murume akapindura ndakatobvunza murume akandipindura kuti zvauri kuona ndizvo. Ndikadzoka akandifonera akati amaimeki uya nemhuri yangu tigare nemhuri yangu. Imati kubuda pangwa nemhuri yezedika. Vana vari kuzvikoro. Vana vaitaura ndine vana vataura vari. Vana vari kuzvikoro, umwe wacho vari kuyunivhesiti. Dzoka nemhuri yangu ndimataura. Dzoka nemhuri kupi? Iye andiri kugara nayo kazviri. Dzoka mukadzi wangu. Dzoka nemhuri titaurirane. Panhau iya yandakasvika asi mukadzi akubika mumba mangu. Pandakauya murume achirwara zvakandibata kuti pano umwe mukadzi akupinda mubedroom mangu mune zvinhu zvangu wachirara pamubhedha pangu saka zvakaenda kunondibata. Chakakurwadzai kuti murume aroora umwe mukadzi ndozvakakurwadzai, but otherwise kana makakwanisa kutakura nevana wese kubva pane murume kutakura zvese murume wokubhega hai kuti dzoka nemhuri yangu mama enda murudziwe tine vana kawa panourora kuti mama usizipo bota akataikuwana imimi maenda nevana vana vairehwa matwindi vamwe vari kuzvikoro mambo wangu. basa renyu mamurbeta rechi ini ndinoita zvekuhodha ndichitengesa ndichidii pamwe pacho taitouya tichitobatsirana. padisi mutasa apaodheki zviroma mutare kana kuboya kuchengotengeseka kuma zvinotengeseka kukwekwe badzi mambo wangu panewo nzvimbo yaunotoona kuti iyi iri nani. nzvimbo yacho yekwekwe semukadzi akaroorwa unofanira kuita zvinhu kuri in agreement nemurume wako. Kukwekwe ndiko kwataitobhesa tese nemurume wangu iye arwarira kunokwekwe mushure ndipo pakazouya kumusha. aibhadhira medical bills ndiani taibatsiwa neukamu. ndati munhu aigara naye ndiye anoziva kuti aibhadhira ndiani, ndiye vandokubvunza imi mamuri kushava aibhadhira mamedical bills ndiani. Inini pekutanga ndakambobhadhara pakava hama dzakazouya kojoinawo akutorwara ndopakanga wakuzongobatsira bamukuru ndianga kubatsira ndopatakazozi patakaenda kwamutari kujena house pakazozi uyai nehama dzacho ndopandakazouya kutaura nababa munini kuti murudiwa kujena hospital natete ndopawakazouya panga kuda uiswa chuku. Asi aibhadhara ndibabamukuru inini ndaibhadharawo futi nababamukuru mune here mari makambosipa kuona maikuru handina. baba munini ndazwa kuti vanhu vakazivese pamunini akati apanaka wakadzise endai ari baba munini oyo sumukai pamwe sei makatoasunina pamusoro changamira ita Silas Chokomu kana plange vakandoita kuti mainge pamusha vakandodai vatasi pababa mukona nhau iri kutaurwa apa yekuti shuwa mukoma wakashaika mukoma ashaika pamunini makati wesingawadini right murume iwo handina kuti wesingavaendi inini ndakapiwa nhaka yekuzi ndo kusara pawanda
handina kuti ndosara pawana kana ndasara pawana nevakadzi vacho unyasa ndibata ndakapindura kuti nini wezvedare wakazobvunza kuti hino zvezvadai izvi wakadzi wongochidini kunani baba wakasiyiwa pamusha uyu mawana uyu baba wakasiyiwa pamusha ngati nini wakadzi handidi wese wari wairi izvo ichokwadi noti kuti ibva pano mazvarutaura anobodzinga saka waenda mhuri yangu yondoendaendoda noti kuti musha wese ndabva ndatora daini wana kana ndakasara pawana handiti kana wauya kumba kwababa ndiri kumba kwangu ndodira newana kana wauya kumba kwangu ndodira newana noti kuzoti wakadziba ndibe ndakabvura kutaura noti kuti bvai pano ndakati wakadzi vacho ese kuti vandiwani saka sara pawana basa rake ndere kudzinga vakadzi vanenge vasara kana kuti sara pawana mutariri aiwa pane ndirikunga kuti ndesandiricha ini ndakati wakadzi wese wari 2 handidi noti kuti bvai pano kuti mushando handina kuwadzinga ona kudzinga aya shona wandisanakuti ndakupa ndikangoti uri pakuti mhuri yamukoma yakanga isiri pamba zhinji yakikuwanya pakune musikana wanani vamwe wana vanga vachasaka mukoma paiti mhuri yangu ngaidzo handiazodairiri mukoma paiti mhuri yangu ngaidzoke inini masoko iwo handisaka anopinda muzee dzangu ndindozwa iwo wari kutaura asi ari bombeni mukadzi maikuru wangu vasiri pamubaba zvautaura kuti waibuda vachienda ko watopera watopera maikuru anga sipa watopera toda izvo because itoda chokwadi itoda manyepo because we have got these cases dzakawanda dzevakadzi vekuti anoti murume ari kurwara varambana nemurume waita sei musi unonzi murume afa munoidzoka kuti paanouya kurufu wosvika kutoti handichatoenda kuti murume ane mari ndaugarira wanangu kana kuti varume vakadzi vakawanda murume akangozi ari kuti keshi vijana nyange aka akaenda aine umwe murume ototi ndakutodzoka because wakadzi kadire kenyu kemari kashata kadire kenyu kemari kashata mukona nyaya dzekumusangana dzakawanda dzevakadzi vanhu varume vanhu inyaya yemari inyaya yemari ikashaikwambotizakana yambodzoka saka nini changamiri ipapo ndibe ndiri kushamisika kuti neguru wangu nzira samoni nekuti urudiwa kwamambo dzika paumba handina ndakasara pawana handina kuti bva pano ndakati inini wakadzi vacho vandiwadi wakadzi wese wari 2 handiwadi izwa shamari asi handidakwazinga izwa ukati wakadzi handiwadi ndiyo statement inonzi iri ambiguous ine mameanings akadii akawanda wakadzi handiwadi wajumi ndo wasara paini pawana ndo wana vacho woti wana handiwadi because wakadzi avo they are part of the family iri kuzisara uripo usara sewa mukoma akafa akazisara pawana ndika kuti wana vacho utangira pana mai vacho kuenda kuwana saka iwo kana uzi wana wasiro woti hawadi ruti saka usara wavo wana wako uri papi pamwe pane zvaari kuda ngataure zvaari kuda pane mhuri yacho because munoona baba at the end of the day nyaya inodzoka kwamuri futi musakaihendela zvakanaka inodzoka futi kwamuri because imi muri baba mini hamuna maruramiro ekudzinga mukadzi wepamwe pakasiwa namukoma hamuna simbairiro hamuna uyu mukadzi uyo anodisaida kuenda kana ndisaida kuenda ega anoenda ega ende imi hamuna simba futi sekudzosa uyu pamba kana akamukoma akafa uyu asipo hamuna simba iroro ipapo ndipo pendakataura kuti ina wakadzi wavo wese handiwadi pamwe ndipo pakaresvika kuti kana ndati wese handiwadi ndipo kutaura ndadini ndadzinga wese ndizvo matiro acho ndo mataurire ndo meaning yakatowa nevanhu ndo zvawakareva pawakati handiwadi saka ndati wakadzi wavo wese kwabva pani wese then chimwe chatinotaura kuti uyu mukadzi uyu alapa she is entitled to the estate yemurume wakafa
she is entitled. Zvese zvomakutana zvokutana mama peace order nechimwe peace order ariti ungaitira peace order munhu iyoyo 5 years wanga usipo uya kungusvika nazvo kutisira munhu peace order munhu akarari mama nesana riini apo zvokuona naparufu vanhu vari kuchema mapedza kugowa hembe makutoshupana makutozokutotorana mapeace order murume wacho hapasina murukachamukana chiya kutaura kwamamutaura hamunamboita 3 days muri mese bawakadziva makamboita 3 days mugarisana mese pandakauya pamurume achirwara ndakatopedza svondo ai hatitotaura murume achirwara mati makamboita tiri kutaura murume afa because peace order hamuna kunyora murume ari peiva manyora murume afa handiti ndosaka ndikuti mama amboita hero 3 days muri mese 3 days hamuna makandoonana parufu uyo akagara kumusoro kwemurume wake zvatopera anga akagara ari kumusoro kwemurume ndiya pakafa munhu kumusoro kwemurume ndimai vemume isusu atiri kumakumu vamwe shiona ndarasikwa because murume paakafa pane aiconsultwa nemhuri aibvunzwa pane mini brief ndiani aibvunzwa pane mini brief ndiani title kusabvunzwa mini brief it means hampo you are not part of the action hampo maina kubvunzwa mini brief mamuchaziva kuti mini brief pamwe akasikachapfeki mini kana izvo mamurikweke makambomutengera mini brief ndaitotenga ndindaitotenga maitenga mini brief asi makatadza kutumira mari yemaparacetamol ndaitumira maitumira ani avari pavo ndaitumira maitumira ani ndaitumira vana bamnini ani taurai ndaitumira ndakambotumira kuna banisai ndikambotumira kune mwana bambosai ungechenga makambotumirwa mari wakambotitumira wakamo kangani mari $20 $20 yacho iyo makasvitsa here kunanaina zvakaitika haina so uyautaura so muchengeti wemurume munguva yake yenidi mukadzi uyu because mukadzi uyu ndiye ari kuziva munhu akabatsira nemunhu kubatsira because ukaona munhu yatanga kutaura ndibaba mukuru aibva azotaura baba munini nani natete pakapa kuzi murume ada kuiswa chikapeta ngadaiswa chupa yes uyu changamire penda kuti uku aina kuzosvika pamari utoti mubvunzo manje unozokasika kutadza kudaira ngokungwa kufunga kuti ngandichitaure zviri kumberi $20 iyu taichibatirana naonini ini ndandisi kumba hangu panguva yacho wayu taipapa pamukuru iye mukoma muhombe ndiye taindosendera na mapiro dambudziko riripo ndekuti pamaisenda kuna mukoma yakubva kuna mukoma yakusvika uku yanga yaane zita ramukoma muchengeti maisa mutrasta here mukoma wako airave nemunhu aichengetwa nemunhu achigezwa nemunhu ukazwa kutrasta ne$20 aiwa totari ari pamari dzekuchengeta dzakatumirwa neavo pamari yakatumirwa avo wakandipa $20. wakambouyawo here iwe kuyakomaira mukoma wari kurwara iwe uri kuratidza kunge wanga usingatombosvikipona uchataura chokwadi munhu pasisina nematauriro aita maiguru inini ndanditori kuchiva ndobva ndauya achi kutorwara noti akuiswa chupu
kana pendakatobva kumba inini ndofunga wakarwara 3 months chiuya ichisiya zvisati zvaserious zvakandoita serious mwedzi 1 September nditongochiva ive ndakafoniwa zvimukoma ati nyaya is still before the courts. Asi tatungotaura pechiwanhu chete kuti pachiwanhu zvamuri kuita zvinorevei. What's the meaning? Because pachiwanhu zvinotaura zvakawanda. Because munhu akanatsira mufi ndiye anomuziva. Imimi mese mungaita zvamungaita muchingwana makangwara mukadii asi munhu akagonera mufi anomuziva. Musazoone zvimwe zvinhu zvamuchasangana nazvo pamba ipapo, unpleasant things muchasangana nazvo pamba if you don't treat this woman well. Saka muchengeta zvakanaka mukadzi uyu, muchazodzoka muchitaurira kuti mambo tibatsire. It's not easy kupfekedza murume mukuru akaita seni mapamba. It's not easy kugeza murume mukuru akaita seni uchimusandamudza uchita sei every day. Pamwe kairi katatu kafu pazuva. Kusvikira musi wemunhu anoti anyarara akatarisana nemunhu ari kumuitira izvi. Munozviziva here kuti imhosva iyi kumusha kwake panyamunoko? Munozviziva here kuti mune nyaya nananyamunoko? Yes or no? Chigare pakaziva iri kuuya. Garai makadii kuti iri kuita sei? Right. Anyway, ngatizodzoke after Monday. Mutsvake Monday kuti Monday kwanzi chii, because I know Monday inokwanisa kupera kana kuti ichazi chiendai zvinofishwa kwandiri. Then tobva tachiita zvatofana kuita. But for now handichakwanisa kuti ndikontinue naye, asi ndatomotibatsirana hedu kuti chiwanhu chimwe chacho. kuda kuzivawo sezvo imatini usazoona kana sabva ndaichida kuzivawo izvozvi ndine mhuri ndine vana mubhedrumu mangu mune magumbezi mapureti midziyo wakakwiya ndiri kurara pakona. That's the next question. Mirai mbuya. Murume wenyu paanga achigara nemukadzi uyu kusvikira murwara nechii, waigara mubedroom ripi? Ndimamwe waigara vazvinhu. So kana murimo mubedroom maigara nemurume wake, ibedroom rake. Harisi nenyumba. Aiwa, mubvunzo wangu wanga waive kuti sezvo tisati tapedzerana zvemanyaya idzi, hana kodzero here kundipawo midziyo yangu kuti ndibikewo nemagumbezi ekuti ndifuke. Murikuona mbuya paduka? Izvi titorambuya zvinhu zviri very simple, zvinhu zvisikatemesi musoro, zviri very simple zvamuri kuramba neutsotsi hwamuri kufunga kuti ndakuita utsotsi pasingadi chii utsotsi. The fact yekuti mai awa wanga wakurara mubedroom ramaisorara imimi nemurume wenyu kusvika afe, it means you are not there. Manga musisipo and you are trying to lie to us kuti ndakandiripo. Sabhukumbori. Uyu airara seiko mubedroom renyu nemurume? Alright. Pamakasvika muchiya kunoona imi, pamakasvika muchiona kuona imi, makasvika akarara semubedroom nemurume? Akawarara wese ndikati wabvunza. No, ipapo ndozvandiri kubvunza. Imimi ndikati chii, mukati chii pamakaona ari mubedroom? Ndakatozvibvunza. Imi makarari mirai kwe. Imi muswacho makarari. Inini ndakaenda kunorara kumba, ndakatoenda kumba kwedu. Iye meni ndiyonyo kutonditi apaiwa ngapo. Is why. Imi mungantaura shuwa kuti imba yamakawaka murume wenyu, imba yamakawaka, mirai
imba yamakavaka murume wenyu handiti mosvika nhasi unono mozi bedroom rayorara haucharari kicheni yabikira hauchabiki enda kumba kwenyu iwoti ratu kwenda kumba kwenyu kwawakabva wosvika worara ikoko from there wobva kuenda bhazi kwekwe handinganyedi kuti wakanditendai kumba kwenyu meni ndiwakapindura kuti abaiwa ngaabude saka wamabayiwa saka nekugwadzirwa hapana zvaakataura akazondifonera mumashure achiti amaineki dzoka titaurirani hapana uzopera 3 days vashaya makanonokera koroketa murume akafa musati magadzirisana ende izvozvo hazvichinjwi nerufu hazvina kugadziriswa wana makadzoka nawo mana nditori nawo uya nemhuri yangu makadzoka nayo here mupi ari mupenyu ndipo ndakazodzoka kamufi asha akadzoka ndakadzoka ndipo pandatema ndikwamukana nditi titsananguro ava vachitsanangura pamwe zvaijeka ngatone after court report decision inenge tinotenda